Tikaitaura asi akati patsva vakomana vanga vasipa handizvozvo ndoda kuti mufambe temidai samona inge yakanyorwa zizivi so ndichama ndakutorera basa ndinononononoka yakanyorwa zizivi. Munda wakatengeswa ndisingazivi vakomana. Munda waita Wakatengesa munda. Wakatengesa munda. Alright. Vakomana ndinotuka anzi wakatengesa munda womuri maseva. Anzi wakatengesa munda womuri. Isusu chokwadi ndozvakaitika asi Muisire mombe nembudzi. Anzi. Asi kwaari kuti ivo vakatakatengesa hakusi kwavo. Baba vakasiya vapedza pamwepo pamwe nefamba kuti baba vangu vane nechikonzero. Baba vangu. Asi makatengesa? Isu takange tatobatsirwa, takapedza munhu iyeye, takamupa kuti agare nechikonzero chekuti ane Maunga kugara. Shuwa makatengesa. Ndakupa mhosva yako. Yacho iri chiri chokwadi chokuti kana ingave iri mhosva kwamuri changamire, tinobvuma kuri kwamuri. Aiwa. Yangu ndakupa kudhara, ndakupa mhosva yako. Ndakubhadharisa mombe nembudzi. Ndakuenda kumhosva yako. Ini nyaya yamudariro. Ini nyaya yamunyuka mudariro. Vakakunipisa kuti aiwa, ivhu redu rimarinyanya. Hazitengeswi. Mombe nembudzi. Takutaura nyaya yanzi makatengesa. Asi kwavari kuti ndokatikaitira hakusi kwavo, ndekwedu isusu. Achibva ndaikudzoka kwamuka hanzi kwatikatengesa ndokwenyu. Kwete changamire, hapana pavo pavakapiwa. Kunyangwe vaida kukarima, hapana yavarambidza, vanorima. Kunyangwe akatanga kuvaka kuiri, hatimurambidze kuti anonogarapo, kwete kuzotengesera munhu, kwete. Nekuti ivo pacho ipapo pavari kugara havasivo vakapatsvanga, nditi pakatosiyiwa nevanhu vakafa, saka ivo ngavagarewo. Kana isusuwo tinofanira kunge tichigarapo, kasi takasudurukawo. Vanongouya vemhuri, kune mhuri dzakawanda, pane vakawanda vari kudawo pekugara, vachauya kuzogara ipapo. Saka takapatengesa tinozovaita sei? Chimbonditsanangurire mamiriro akaita munhu, nekuti vanhu vangoshandisa kuti zvinoitika. Chimbonditsanangurire mamiriro akaita mhuri yenyu nemazvo. Kana vasiya vozopa midzi, anoda pamidzi vakei? Isusu mhuri yedu, baba vangu vakazoita madzimai mairi. Vasura vakaita vakaita makazvarwa mese? Ehe, but mutsaukano wacho waripo ndokuti inini pachezvangu handizvione semunhu akazvarirwa mubarika, nekuti tese takange tatoyaruka vana vaamai guru, ndobva vazoroora mumwe mudzimai wechipiri, ndobva vauya, ndobva mhuri ndobva yagara. Asi musha wacho iyoyo pekutangisa wange usingakwanisi kuti kuaccommodate vanhu vakawanda. Taura zvako. Saka baba vako ndovakanofanira vanhu, asi zvako. Saka ana baba vafa vakangofa, hapana pakagoverwa kana kuti kudii, ndobva ava vairima kwavairima. Pamunda pamusha pamusha? Ehe, isusu tairimawo patairimawo. Makawana baba wakaisa? Pekutangisa munda iwu wese tairima isusu. Then pakazouya Barika, zvinoita barika. Amai vangu vane vachibhenefita vose pane mukadzi, kasi vanozoya mukadzi umwe, vanobva vachekonzi amai makuendawo. Ndikuti muri mhuri imwe, ingotsanangura. Don't go into details yebarika. Fatsanira barika rinozokunetsa, nekuti pane zvavari kuchengeta pakushanda mumwe mishandi. Toda kuedza kubudisa vana kuti vane mhosva yavo enda vapa kudhara. Iyi ndeyangu, asi ndoda kuti vabudise nyaya yekuti tisiye vatengesa nzvimbo. Taura matauriro angu achiita. Saka Baba, zvanzi vakomana abvunza munda watakatengesawo, takatengesa. Asi hausi wenyu. Imimi mufuti hausi wavo. Ndowani. Munda womhuri. Omhuri. Alright. Amainini, baba venyu vakunga kuti barika rekuzi munhu akanga aine zvaaigona kuita. Akanga aronga here kuti minda iyi ndeyamainini, ndeyamainini. Minda iyi havana kuita zvokuronga. Zvavakaita pavakange vakuuya vakuuya nemhuri yavo vachibva kubasa kwavainge vari kuDarwin, vakatisheedza. Inini vakandisheedza, ndaisenza kwavari. Vakati toda kuzoya kumusha. Ndobva vauya vakati mhuri yangu ndoiisa pai, ndakuda kuritaya. Ndati ko vanga mafunga kuti zvikanzi hama yako vanga vati tingovavakirawo chii muno muyadhi muno. Ndikati ah, amai ndizvozvo here? Amai vakati aiwa ndizvo zviko tingati vagare kuti ndikati ah ndizvo. Vakati izvo uko kurima pekurima pane pako pavainge vapiwa kumwe kuti vange varima. Pai. Munda wevavakidzani. Haasi kugona kumirira. Achimira. Ari kugona kumirira. Chakandira. Haasi kuchichimira. Iwo hausi kugona kutsanangudza sisera. Ini handiko wakatsanangura mhuri yenyu. Ndiripo kukuziva kuti vanoda kugadziswa ndepano. Ndoda munhu anotsanangura kwete kushandisa barika. Barika ragara riri pamusi makariita kuti baba venyu vakaita. Taurai tizvo. Pamusoro imambo. Chakaitika ndechekuti baba Ndiani wako? pavakashaya Ndiani wako? ihanzvadzi dzangu dzese idzi. Saka ndinoda kuti utaure mumwoyo wemhuri kuti pai. Ndizvozvo. Baba pavakashaya, vakashaya tisina tarisiro yekuti vakufa. Zvakare baba pavakashaya, havana kuzokwanisa kuunganidza mhuri kuti iwe ndakukupa apa, iwe ndakukupa apa. Saka baba vakafa vasina kugova munda kuti munda uchange wakamira sei. Saka munda uripo ndewemhuri. Munda uripo ndewemhuri. Pamunda wemhuri ndowazvitengesa vakomana. Pane vatengesere naakomana. Vatakudzoka manje. Avo mudzimai achimbomira izvo. Pamusoro pechakadai. Zvekutaura hanzvadzi. Ndofunga nanhasi. Mubvunzo wangu. Usabva mazwi angu. Handisi kurwa nezvazvo. Wazvitengeserei munda? Isusu chikonzero chatakazviitira inini ndandine matambudziko ekuti senema yanga yakakanganiswa zvese ndichitombofema kuti ndowana kupi mari ndinoitwa nhingi ndigadzirise. Ndakatombovapira ivava mukoma chichemo vakati anyaya yako inoda mari ndikubva ndatoona kuti ah, mari yacho inogona kundinetsa rege ndichidai apo tine imwe mhosva ikasiya isina kupedzwa nababa yekubhadhara mombe yeumai kwedu kumadziva kwatikaroorwa kwakaroora baba kwashaminyaridza asi takuti tichiwana mombe iyi mombe hatina kukwanisa kudziwana mombe dzangu dzasiwa nababa mukoma vakatsara vakadzitengesa vachiti baba ngavabhadhare mhosva yavo yavakapara vakananga vakasema amai vavo saka kuti tichiwana kuti tichizviwana hapana mukoma wacho kuti tisite bhenji titaure hapana ivo kwavari kugarawo vakasiya vasi mutemo womunda unoziva here yaichokwadi vakwazvino yomunda ava zvinorema kuti unge aiwa taura wega kana kuti Asi hazvina kufamba. Hazvina kufamba. Ina ndadzoka ndona mai ava. Tipo kuti inini barika rese tinawo mumba. Handiti? Asi kana baba vatora mukadzi mudiki munda uri hwanda. Pane pavanosvika vachiti iwe amainini rimai apa muchidai uyo rima achidai kana kuti vairima rezunde. Kuti pane zvinhu zviviri ipapo. Pane mumwe munhu anorima achiti zunde nderangu iri munda wangu unorima dzungu rake. Asi vanozogovera ivo baba kuti nzungu dzaamainini avo kuti vamwe imimo bvai apa muchirima kudai iwe bva muchirima muchidai. Hazvina kutorodoni here? Ndandikubvunza tiataura nyaya iyoyo. Izvozvo zvakaitwa. Vakavaka pavakavaka kuti chivakai mobva maima apa. Asi kumwe kwese kwakazoti nekuti mhuri yanga yakukura vakaramba vachiita se vachingonzi horaiti ngavachingovaka ngavachingorima pavari kuda nekuti nesuwo isusu futi amai vedu vakanga vakura ndokubva vazomborwara saka zvakambogara zvakadaro nazvino ndozvazvanga zviri. Ndakuchibvunza manje. Uyu ndiye mukomana wedu. Avo ndo vakuru ndo vababa mumhuri yedu yese. Ndiye mukomana mukuru. Ane vamwe nemba vamwe. Hamusisiri. Now. Vanyira wanga. Vanin'ina vangu vasarai 3. Uri Albert naThemba ndouya. Themba ndouya rako. Alright. Themba arikugara. Ndinoda kuna mukuru kuna mukuru dzake. Uya akazwa kudhara. Right. Ndakunetseka manje. Asi atuka. Uyu mwana atadza. Ane mhosva. Alright. Toti munhu ngaafe. Mati kuti yama. Ngoreti. Toti mwana uyu ngaabve. Akaiswa nemwana uyu. Ati atitaure nyaya yeupfumi hwababa hwemunhu. Kuti vana vatakuda kubhenefita vana ava vari pano. Imi maakumba kwenyu. Ndada kugova munda wangu inini. Ndini mambo. Ndini ndakudzokera kutsika yangu. Nokuti ndo iwo atadza kumhosva. Ndatokubata nemhosva ndizvo. Haubvuma mhosva yako. Ndachida kuita upfumi hwangu hwomunda wangu. Munda wedu wenhano. Ava ndo vakomana ndakuda kuti vagovane munda. Ndakunei. Tada kutaura nyaya yepfuma. Ndate. Igarai nayo. Ndopapatadzika manje. Musarwire zvinhu zvisiri izvo. Tai mambo ngatisanganise uyo akatadza akasakura Totasi ndo ndiri kuona kunge muri kuhwandirana kasi pane nyaya ndiki inofunga kuti muri vasikana ava vanokanda mumagaro. Ai ndiri mambo kai. Ndinotaura because mese muri vana vangu kai. Vanokanda iwe ndachibva kuchema uya. Uyo ari kurwira vamwe ava kurwira iwewe but hausi kuzviona manje iwe kurwa nevanhu vasiri unoda nababa vako tara zvakuita kuti taura ndondipe solution yekwakuenda uyo akatadza akatengesa iwe unomunda ipambo Kochinji ndikaenda kuona ndiyo yakaziswa munhu wakomana ingaenda kuona baba ndile pana ndakara kubakira baba ndikapinda kumunda una mukuru Wani munda here? Apa wapasina nhaka yako. Handiti wani munda wako enda kuseri. Tiri pane pangaenda kutsanangura. Tsanangura. Baba baba vakasiya vagovanisa minda. Akasiko kutanga kupinda mudare muno munofunga nyaya iyi. Taura awa kutaura. Baba vakasiya vagovanisa minda. Vaitoti imimi munotangira apa muchienda uko. Izvozvi kana tabva panyemba zvileti nachief uya akatanga kukoma vakatanga kumhira ku kuna Major Street vachida kuti tidzingwe pamba apa pava zvakakona tabva tadzoka futi mamwe machief no wazotaura chinzi kanyimba inonoona munyero wakaita munda kuti ndizvo here marimiro avari kuita kanyimba akaenda akauya akaona ndizvo tikamutsanangurira maigwero atikaita minda kuti tinotangira apa ichidzika uko uko amaigwero inotangira apa ichienda uko baba vakatosiya vagova asi kuti mukoma naanhanzvadzi vairamba zvinhu zvinhu munoona chii Imi maakukurana natete muri kumisha yenyu yamuri kubva kune mindawo kuti ikoko handizvozvo isusu tiri kugadzisa zvemedu nevana vedu newe mwanasikana adzoka uri mwana wangu wadzoka uri kudzoka babi apa asi hazvirevi kuti apa kana wadzoka mukuru unosvika kuti ava vasina basa saka ndinoda kuti ndizwise ndiuze chokwadi mune minda yenyu mashandiro akaita ndinozviziva ma5 hectares kuno kwanzi ma5 hectares iyayo mashoma hatikwaniri asi tati munhu wese awane iwewe nehanzvadzi dzako dzese handizvozvo asi vainjuka iwo andiri kuchazwa nevana kwakongovarova nawo makaona pane nyaya Mukoma imi makaparadza zvakawanda zvakada kuti nongedzera nongedzerai zvababa mumwe zvinhu zvakaperera mumaoko menyu asi ini ndinoda kungoti muwirirane togara mazuva amai pane zvakaparara mumaoko make ose hazvishaike makada kuti zvinongedzera tozvinyora pano kasi kadaro manje ndikusikira imi moto moramba muchitadza kuwirirana ngatiti zvakapera kudhara izvo ngatizvipedze ngatiti solution izvi Zvemunda ndondiyo nyaya yapinda munda. Mumba wakadyawo ndati mukuru. Ndizvozvo. Hayi konde kopera ndati mukuru ka. Uraiwa nemashoko. Ini ndiri mukuru ini. Uyo gidza anozoreka zvinhu zvakawanda kuti mukoma wenyu izvozvo zvavana varamdanga kunyepe. Ini ndinodya kudya nokuti ndine mukuru. Kasi kana vasina kucomplaina vanhu ndinenge simba rangu kuti ndine chi mukuru. Kasi zvinhu zvakucomplaina vanhu. Varikutopikisa baba mukoma wandini ndino akasikana neni. Izvo zvanenge Vachema vachema ndovavhara nyaya. Vane ngoro yavatengesa gore rapera iri kuna August unoka yenhaka yababa yatakabva nayo isusu kudhara ikoko vataura ichishanda pamusha ichibatanidza musha wamegugu ngoro yega akatora baba vapa yaiswa pakati pechivanze chinzi isu takashandisa kuti toshandisa tichipopedzana tese nemombe idzodzo uyo ari kuharare mukoma tichifudza mombe idzodzo kuno kune dzamai vavo ava vasati vafa Ivo vese vasipo nehanzvadzi dzangu ava vachigara kuHarare isu tichichengeta musha. Nhasi uno baba vafa mombe dzese atengesa. Mombe dzese atengesa. Atora ngore yega ainonoisa kubva uko kuti akati ah, ipa zvako munin'ina uyo akaona munda uko ashandise sezvo usiri kurima. Uyo akabva atsvagirwa munda wake nababa futi. Ane munda wake nestendi yake yakutogara uko zvakafanana. Angara kupi? Anotova nestendi yake zvakafanana. Makanyengwa imomo. Gara pasi. Wakadara kusipiseka mucharuza munhu. Ngozi nyaya inopera nhasi. Eh, ndakakudza nyaya iyi ndibata kuti ipere. Ndozvandiri kuita nondo basa. Sisi. Aiwa, ndinoda ah, kuti imi mashandira. Da. Pane anogona kutaura, anoziva kutaura. Zvino inini handinoda yangu kutaura. Ndoda asina kutaura. Ndanochikwaya. Sisi, ngoro munoiziva. Ngatitange nyaya yengoro. Yakafamba. Tishanda. Ndofunga Wilson akatanga kushanda muna 1977. Ari mukomana. Zvadaro, mombe dzavari kutaura vakomana ava, mombe dzanga dziri pamusha, dzanga dziri mombe dzeumhai dzaamai. Paitotsvaka mukomana anofudza mombe. Mombe dzavaiona dziri pamusha dzakanga dzasara dziri dzemombe dzeumai dzaamai dzaitengeswa naamai kana kuuraya vachiurayira vazukuru vavo. Amai baba tokubvunzai mati vaitotsvaga mukomana okuudza munhu vakura havana kuudza munhu havana kuudza munhu Havana. Chimbomira ika. Chimbomira. Eh, utaura. Taura. Uchitaura. Pamusoro changamire. Iwe uri ani? Ini ndiri muzukuru. Mwana wani? Ndiri mwana wa Wanesi Bagidi, hanzvadzi yaana sekuru vangu. Wapi vacho? Sekuru vavo ndava. Amai vangu Nesi Bagidi ndo amai vangu. Eh, eh, ndingangoti hangu muchidimbu eh, muchidimbu regai ndingoti handinzwi zangu ndinenge ndakaenzana nasekuru ava sekuru Zvazvinoita ndezvekuti tingatorere nguva kana mungatorerwe nguva nevanhu vachitaura asi nyaya iriko ndeyekuti mombe ngaitangire pamombe mombe dzavari kutaura mombe dzakatozopedzisira dzaambuya vangu dzasara dzaambuya vangu ini dzinozondirwadza kuti vanhu kwabhakidhi vakatadza kuchengeta mombe dzaambuya vangu ndini ndakapedzera ndakugara nadzo kupura dzandaigarawo dzakatozopera vachiti kana vaida kuita kuuraya mombe yaive yaitotinhwa mubvoko yaivererwa kwacho panyaya yekuti tingataura kuti pane zvinhu zvakaparadza sekuru vangu ini sekuru vangu vakasara pakashaya sekuru vangu panga paine ngoro panga paine tract Ngoro ndaiziva iri kwasekuru. Iri yasekuru. Handizozivi zvangu. Sekuru vapa mashaya. No. Pakashaya sekuru vangu baba vavo vakomana. Ngoro yakanga iri kwa ndozvinhu chandoziva chakasara chiuri. Ngoro yakasara iri kwa yanga iri kwa mukoma wangu. Pamba pakasara paine tractor. Takutaura nyaya yezvinhu kana zvinzi pakaparadzwa zvinhu ndanga ndatokurawo ndini ndakatoviga baba vakomana ndatokura panga pasisina chinhu vanhu vese pamira panosisiwa zvinhu zvanga zvasara ndizvozvo chete nemusha iwo uya uya hazvirevi kuti kugara mati izvozvi hapasina kana chinhu handitozivi kana sekuru vaka Aiwa, iwe usasanganise nyaya. Iwe utinze zvishandwa zvababa. Boss nyaya yacho yemunda, kungorwisana yemunda. Hapana nematitle deeds mambo ndoana. Mese imimi mukushama, mutoshamisika mushando izi. Ini ndini nematitle deeds enyu. Ndokuti ndini custodian wenyu ndini. Saka makanya mukaita noise itai decision iri pandiri. Saka ndigutsei. Gara kupasi. Waita hakuzvi. Taurai. Taurai. Nyaya iri kutaurirwa munomu inyaya yemunda. Uri munda wemhuri. Izvozvo zvavabvuma kuti vakatengesa ndozvavakakuvadzira mukomana akubvunza kuti ko matengesa munda sei ko Amai, munda amai, mirai. Aiwa, amai. Taurai inzwa isai amai. Ini zvokwana kwaundoziva zvemapurisa. Manasa munoita yemunda inizvi. Pakufamba nenyaya yemunda mune zvishandwa. Baba venyu havana kungosiya munda chete. Izvozvo ngatiwirirane. Ndakada kutonongodza chimwe nechimwe mune kwamai naye benefit nokuti zvinhu zvakashandwa naamai vedu pfuma yamai yababa vedu yakashandwa naamai vedu zvakaita kutora amai nini kunyebe kunyebe ayo nyarara kwandikuita navo amai munotendera kuti pfuma yakashandwa naamai vedu yakazobvisa amai nini ndizvo sei zvese zvakashandwa zvakaisa amai nini ndopfuma yakaunganidzwa ka yakaisa amai nini asi amai nini havana chinhu vangouya kubva vasvikuita vanhu saka amai nini chii kwamuri Amai mbomirai vatanga kupachana nomunhu wani. Ndati amai nini kwamuri chii mukadzi wababa ndizvo haasi amai teererai Dai vana vachiri vapenyu, imi muchifamba muyani, munovati mhoro yani. Aiwa. Alright. Ndaro ambabona vakazairi. Vaviri. Ko chichenyi. Haadyi zvamai zvababa wake. Anodya. Zvinodhivaiwa sei? Mwedzi pambiri. Ndinoda bhora. Toti vabereki vedu vakarara vese. Pane asara ari baba. Vanogovana. Chirudzii. Mukuru ndiye anenge achigovana. Mukuru ndiye anenge achigovera vadiki. Iwe gara wapa, iwe tirimo apa, iwe rima wapa. Sekuti vana havana vakomana, akatoberekwa futi vane vana vakomana vachadawo futi pekugara vana vakomana ivavo. Saka baba vakura vatiri kuti ndovababa vanovaridza mhuri yavo. Munin'ina iwe wechimirawo apa, munin'ina mire wami apa, iwe wabatawo nepapa. Zvakanaka naka zvine rukudzo. Vadikiwo kana vafunga zvavanenge vafunga vouyawo kumukuru vopira kumukuru kuti tozvifambisa sei. Maita basa rambai makadaro. Rambai makadaro. Ndauda kuchipedzisa mai. Ambomirai amai. Ndandida kutaura pekuti iyeye uyo mukuru mumba maamai vake vakaita vakomana vaviri iye nemumwe wacho akafa akafa iye akasiya vakomana vangani futi vakomana ivavo vaviri vakasiyiwa vaane vana vavo vakomana vaviri vavo ndo vari kugara pamba Amai amai munoziva munoziva kuti nhanhamba ndanyorwa tsamba ngevanhu vakabhadhira ashaya pokurima. Mutoshamisika imi mabva makaroorwa kupi? Inini ndakatosi baba vevava takatosiyana. Aiwa makaroorwa kupi? KwaRusape ndokwandandakaroorwa. Maakupamba pamba ndakazotsvagawo mutongo panyamaro. Nepanyamara. Ndinoedza handisi kwandiri kusvika ndokwamukuona. Nekuti kumusha kwenyu ndozvekuita zvamunoita musha muno. Zvamunoita kwamukarorewa amai. Ini vandati kupinimidza. Ndoshona yacho. Ndoinoshanda chai chai. Kupinimidza. Ndozvamuri kuita here kumusha kwenyu? Kwamarorewa kupindure. Munoti munoti ana achitona achiita zvekuita izvo hamuzvirambi here? Ndati kumabuda inogo here? Munoramba? Motomona vakadzi noti iye musho. Isusu yedu isusu iri straight forward. Shona chedu chiri straight forward. Ana vakomana kana vasara ndo varidzi vemusha ndizvozvo. Izvo zvatinoti chii? Imi mava zvibatsira hanzvadzi yenyu asi marwira mukuti asiriwo. Ndirikuramba ndipadzokeredze baba. Ngatigovei kurunga ngatiitei tiwirirane mwana uyo akakanganisa wagova munda wakurasa. Haa padiki kubani. Eh? Haa padiki. Wakakura sei? Haa idhunduru one. Apfeka eh. Apfeka. Munhu acho ane makore mangana baba? Haa gore rino rechitu asati atombo. Asava. Wazvidzokera mari. Mari wakapuwa mari. Wakapuwa mari. Nditi value ane zvinhu zvakatibatsira inosvika 600. 600. Mombe nembudzi zviri kuita mari. Haisi basa rako rokurungira masabhuku panzvimbo. Isu toronga tega nyika yedu. Isu mbudzi yedu muno mui 50 dollars. Mombe yedu 350 400. Saka akarasikirwa ndiye. Ah, kwandiri ndatirasiki kwamwe zvine zvatirasiki. Eh, but wangu nguva iyo wakabenefita. Iyo mese ka, iyo vari kuda nzvimbo yacho chenguwe, zvangofana mutombo ibhadhara mese. Wozi munhu akakudzorerwa. Kana inini ndati mati inini ndidzorere. Nzvimbo handisisiri yangu. Tobatsirana. Eh, tobatsirana iwe udzorerwa kana takundiwa. Havana nengoro. Ngoro nemombe. Ah, usura nengoro ngoro nemombe. Eh, kana vachikwanisa iyo kumudzorera tobatsirana. Munhu wako ari kupi iwo? Ari kuHarare. Munhu wako iwo. Eh? Ngauye aone mama. Andozwa. Nokuti iwo ndine chikwereti chirako. Ini ndinongosvika ndomunyorera tsamba kuti ndinoona sabhuku. Anongopuwa nzvimbo yakafanira. Handizvozvo. Tapedza kana. Tapera. Tati nzvimbo matora tatora nzvimbo yayenyu. Yaya yako bhakiti kwete inini. Yayenyu. Kasi ndada kuigova futi. Ndirikungoenda kwese. Iwewe ndati nzvimbo haisi yako. Yadzorerwa. Munhu anoda kunyorera tsamba. Asi yofuwadza toida. Bhakiti ngatizigovei nzvimbo. 5 hectares. Handidi kunzwa kuti bvunza ngavaende kudzimba dzavo. Handei iwe bhakiti number one. Number two wokushaya. Number three mukomana uyu. Four uyu. Five uyu. Handizvo zvere? Ngatisaure. Mune mahectares. Kune wedu wakashayawo. Anga ane mwana here? Ah, ane mwana, ane zita rake anonzi Gagai. Zvatakuita zvitakura kupedza izvi zvokupa kwenyu endai munoita mega. Ende zvandasunga munokwana nozvipaza kupedzera. Vakomana vaviri. Hauzizivi. Hauzizivi. Emanyinaro zvako une makore mangani 20 something. 41. Ah, saka miri wakanaka. Chizvichengetedza kuti zvakutaura kuti uwane nharo. Zvemumwe yobarika nesuwo tine mari yobhadhara batsirana chimbonyarara. Iwe rega kuramba uchipikisa uri wani kani ngonyarara. Wiriranai. Imimi mune kwenyu ndimukatozoti. Iwe bhakiti four hectares. Bhakiti nomuda wako. Uri benefit benefit rudhara nyika mabushu munzvimbo yako. Wakubatsira vamwe kuti vaone nzvimbo. Straightforward. Straightforward. Vaudze nasisira iri ndo straight jacket. Kwete. Inyembe inoitemo. Akabenefita pa. Takutaura kuti vamwe vachibenefitawo nemwana wavo munhu akafa nemwana wako. Wazvinzwa zvataura. Nemwana wani. Wake. Usina ke baba wako. Saka tinoda benefit patabvisawo. Handi. Support wari waita double dipping. Ndikuziva zvandikuita. Pane four hectares. Hamusikana wasara. Kuroorwa. Asikana. Pane 4 hectares. Amai. Paminda yacho madzvimbo ramutaura pane mukomana aitotengesa jecha kundotora marori aya mune dhemu mune rimwe dhumbu nemakomba nemakomba ikoko. Kusvika tatina kuita globalize. Tisati. Uyo anonzani uyo ndiwe? Paepson pamberi. Epson. Pamberi ikoko. Aiwa, gomba rine basa rekunyika kana. Gomba harisi nyika here? Aiwa, gomba harisi. Amai mimi muda kutikanganisa chiti. Imi amai. Dzimba dzakuvaka muHarare ka. Igomba rakadai so kasi totorifila iroro risa imba. Rakavakisa misha yese iri papo. Tokasiya ipapa. Munoma munhu akuya Gomba kupikisa. rinakura sei? Rokwana hete. Mubasiya ndakutuma mupurisa ndaona ndoda kunetsa ende mukuteerera madzimai mo ndinoona teera iwo wazvinzwa hayi kunyarara Ndofunga kuti kunoite Taura. forward ka. Handibati kune ndikumakomana fai vanodhira nawo iwe ndakudhira mwana wako iwe haupo. Alright, ini handipo. Pane mwana wangu mati one ka. Kozoita one wemunin'ina wangu ka. Akashaya. Right. Asi kune vamwe. Nyarara iyi. Handisi kuziva kuti Vamwe vana vani? Vamwe vana vangu nevana vomunin'ina. Anokudzokera kuna mambo, wazvinzwa? Nyaya yekuti ane nyaya yekuti ane zvaipanapa ivhuke nderangu, ndindoziva magariro ako. Uri selfish iwe, wazvinzwa? Uri selfish zvakanyanyisa iwe, uri selfish. Mbomira, mbomira, imbomira. Baba wako vana vakadzi vangani? Tataura kuti Aiwa, taura. Vaviri. Chindibvunza ini kuti baba wako vana vakadzi vangani? Ndibvunze. Ndakupa nguva wako yekuti undibvunze. Vabvunzeka. Baba wangu vana vakadzi seven. Mukurwidzana munda. Ah, kwana. Une nhafu iwe. Seven. Ende unoona mushe kana usatoona musha wako ende Inini dai ndaitonga matongero anoda kuita panapa, ndaingokuudzwa kuti iwe enda kuita apa, hapana semwana. Endai, vakomana variko vakatowanda kupfuura iwe. Ava vakawanda three, iwe muri two. Tikuta nhaka yevakomana. Tozoti imi madaro vanatinopa hanzvadzi yako pamunda wako iwewe. Tatsemura munda nepakati wobarika. Iwewe ukungoti nini ndikunyora sisi, ukungoti nini ngati tadzitonga vese. Endai motsemura munda nepakati. Tiri kuyako. Wazvingozvitaura. Hapana asiri mwana. Azvarwa musango akangoita senemi yangu. Mwana. Ndo mutemo kuti kutenderera newe zvako, but hapana chinobudira. Tinoteera maZimbabwean laws ari constituted mumutemo wedu weZimbabwe. Simple. Mwana ava, vana ava vanongoitwa the same. Endai kuona magistrate. Ndinoinini ndinotoda kuipinda nyaya yekuti magistrate wazviona kupi. Vakadzi vairi vaita vana vavo. Vana vakomana vabenefita katsimura pakati. Saka ndapedza newe pakiti. Iwe nemusha wako ndibatsire kuti muse Saturday before another Saturday tosangana rimwe musi apa tipa Easter holiday, Saturday before that. Ende mupedza nyaya zva 15, topedza nyaya, tikuya kumba kwenyu. Iwe muripo, vakomana ava variko, sisi muripo, mobenefitawo mazvizvo, mozobenefitisiwawo vamwe ava seri kwenyu. Usazokotawo kana vanobenefita pauri watowana. Uri mwanasikana, uri mwana wababa wakadzoka kuidzikana ita semunyonga. Iyo una munyonga stere wakanyanya iwewe. Da ukuru waitorwa ndauisa pamwana wako mukomana. Wazvinozvataura, ndauisa mwana iye. Haisi maissues amuna nawo kudai ndasabhuku newe nevanyina vako ukutora vese nasisa ava. Une malebhas here? Iyo mombe yako handiide, inodzorera munhu wako. Una nembudzi, una nembudzi nhatu, usiya mbudzi nhatu. Pamusha pedu pane three. Amai vangu ndo vasara varipo, vamwe two madzimai akati akafa. Mazvinzwa? Bvunzai vakomana ivavo. Hatina knowledge yemunda, hatitoiti izvozvo. Simukai tosangana pa 50 mese muripo. Mafara isisi. Hamuna kufara. Iwe. Iwe. Ita seke iwe. Iwe. Ndakatobhadhara mbudzi amai x-ray yakungura yakatenga rafa mushure yatoramba kubhadhara amai kuti vagare zvinhu zvaamai vedu ndikati ndinotora mombe dzasiona Simudza maoko ayo. Chii? Chii? Chakusumudza chii? Chii chawakasumudza wakonfusion? Ndei? Ridza kwapozi. Hauna. Hauna. Iyo ni don't be a weak brother. Zvese simba mukaka. Kutoshamisika mugoro kune pakasiwa mota. Imba yebaba kana wakaita ikandikuze zvinoita mutemo. Imba handakutaura nenyaya yemba yekuHarare. Kana baba vakaita imba yekuHarare amai vako vasina varoorwa haisi yenyu. Vanonzi baba ndo vako kasi imba beneficiary ndaamai. Unozobhenefita nokuti imba yakashandwa naamai varipo. Amai vako vakauya imba iripo. Ndakuedza kukubatsira kuti usaite une ukasha. Mwana mudiki dzidza kushanda. Ndakona kuwanza hasha nenda mujeri. Uyu ndiani wako? Kurumidza. Kumbire vege naivo vachione kuti Ah, pfugama mufana. Wei. Ndozvandataura. Ekuti Taura. Nekuti makandiitira kuti makandiitira poison maiwo. Une proof. Eh, Makaenda kumupurisa. handina kuzoenda kuposa makadhi ndinawo. Kumbira ruregerero. Kana pane nyaya mufanira kupolisi. Tine system yedu inoshanda zvakakwana. Kumbira ruregerero pana ndokuripisa iyo ndowandokuripisa manje. Ita handichazviita. Handichazviita. Musainise warning akazoenderera zvakubata akanoita noise achiti takakusainisa tinongomurwera mbudzi kana mombe dzake. Usazviparire mani sumuka pa. Tamba kutaura kuti muno matide vanhu kanyambaza. Mauda kutanga. This is not sitting.